Joani ndiye ambassador denge yakatuma kuimbe vanu watema. Yakauya kuimbe vanu watema vakamira seushe matangwe kuropare vanu watengama. Waiuya kuzonongedza nzira kuimbe vanu watema. Vamwe ndo vangataure vachiti Joana akaparara si Joana anakuparara. Chakaparara mapfupa aenda kunoshongwa na iswi baba Joani. Saka ndiri kuteura ndichiti Joana ari kuteura mune ino nyika. Saka baba Joani akauya kuimbe vanu watema kuzonongedza nzira. Ndiani kwa akasaka akakuti baba Joani wauye pamusoro pari pasi. Ndiyo ambarakasedenga baba Abrahama. Vakadudzwa Dignity Glorious Parts. Kaburuke baba Abrahama mune ino nyika. Vakanamata miteuro yakadudzwa miteuro yePort River. Miteuro yakagugudza denga yakazunguza denga. Ndo vakabvunza kuna baba seinduzi yomunhu mutema ina naka. Vaibvunza muchavatonga muchiti kudiko baba kana muchinge vachinge vaparara vasati vakusivai. Saka baba Joani akazotumwa pamusoro paro pasi. Kuye kuzoratidza imbe vanhu watema nzira. Baba Joani wachioneka kudare vakashevedzera vakati Zakaria Zakaria ndoenda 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 Zakaria Zakaria ndoenda. Amen. Vakachevedzera Zakaria Zakaria ndoenda. Vakanga vaenda kunooneka kudare vodzika kuimbe vanu watema. Vakadzika vakatungamirirwa nemwenje Gabrieri. Kuchifenekera kuimbe goredema. Vachidzika vachiti jikiti kuimbe vanu watema. Baba Joani vakashevedzera vakati bonse. Bonse. Dewe kuyenda kundobare. Rudzi rwa baba ndawe kuyenda kundobare rudzi Ponstay ndawe kuyenda kundobare rudzi ndawe kuyenda kundobare rudzi Ponstay Tave kuyenda kunobare rudzi. Rudzi rwakaserekurwa naMwari. Rudzi rurikudiwa kumbiri yaPurameshe kana Jokopo. Rudzi rurikudiwa kuti rukuzoverengwa ruchawana naka kuimbe vanu watema. Saka baba Joani vauya kuzobare rudzi. Vauya kuimbe vanu watema ndo vakashevedzera baba Joani vakati ini ndatumwa ndidare hira Puraima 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 ini ndatumwa ndidare hira Puraima. Amen. Vashevedzera ini ndatumwa ndidare Abrahama. Haitaura ndatumwa mwe vanu watema. Abrahama ndiye baba wenyu vari kunze muzomira nawo kana muchinge vaparara. Ndinotaureko kana ndichitaura baba vevatema. Ndinotaura Abrahama baba vemarudzi. Ndiro rudzi rugere kudenga ruri kudiwa naMwari. Muna Abrahama Isaka na Jakobo. Ndonda zeri kunze vatema kana vachinge vaparara pasi pano vanomira nayo. Zvino baba Joani vajikiti kuropare vanu watema. Vakati uyai mose makurukota nemasvikiro kumbiri yaMwari muzonamata. Vaitaura uyai mose mbavha mombwe nevaroi muzonamata. Saka vaiti kana muchinge mauya zosiyai zvamanga muchibata mururame muende kudenga. Saka vaiti uyai muri maoko kumbiri yaMwari. Vaitaura bvisai masakatirwa mugere nawo. Vaitaura turunurai tumadundwa twamakatakura mugone kururama muwadzane nemuyera wamavezuva andituma. Vaitaura vachiti ndakatumwa naro Jerusarema
ndakatumwa naro Jerusalem ndakatumwa naro Jerusalema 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 ndakatumwa Hoitaureko kuimbe vano watema hoitaura ndakatumwa naro Jerusalema Jerusalema ndakatumwa naro baba Giovanni kuimbe vano watema ndoziva rechishanu Rakamira se Jerusalema kuimbe vano watema rakamira se sure vano watema rekuenda kudenga saka iri zuva irakanzi vakuru nevadiki zori namata ine kuti ndozuva rakamedza mamwe mazuva kuvachena vakabva variti Good Friday saka ndiro ramakazonzi mimi izonamata imwe kana mazuva nyakurarama pasi pano saka rainzi kuzuva iri vanhu vouya kuzorinamata ngavavuye vakarurama kuzuva iri rainzi vanouya kuzorinamata ngavazoende kunowadzana naro saka iye baba Johana aitaura kuti ruramai vakuru nevadiki iri zuva iri rakanzi rine mutongi acharitonga kana muchinge maparira pasi pano nekuti iri zuva iri ndo richatonga mwoyo munhu mutema kana uchinge waparira pasi pano mutongi ndianiko mutongi ndiye Mwari Baba achinge achitonga vakatandara kunero rizuva neye vakaritadzira nevakarityora saka rakanzi vanorityora iri zuva iri kana warireurura musazovadzidzise nekuti rine mutongi acharitonga mutongi ndiye Mwari Baba agere kudenga saka imbe yevanhu votema inzi ngairurame saka ndiri kuti mwakana mazuva ekufamba kwenyu vakuru nevadiki zaruramai ndiri kutaura ndichiti vakomana nevasikana ruramai nekuti ndauye kuenda kudenga kuna Mwari riri kuda vakarurama neye vakarurama ndo vachiona ushe unoera ndo vachienda kunorongedzwa kuimba yandipai kune shelf kadai inorongedzwa mwoyo womunhu mutema kana muchinge marongedzwa kushelf kadai muzogara kuchigaro chakadudzwa sofanike sense inobutwa nendebvu dzababa Abrahama saka ivo vacharurama ndo vachienda kudenga saka zviri kunzi kuimba yevanhu vatema vanhu ngavarurame vasina kururama ndo vachienda kunoraswa kupurgatoria saka ndiri kuti vakuru nevadiki kumazuva enyu ngazoruramai saka ndiri kutaura ndichiti Afrika werurama iri ndo basa kana ndo nzira ndo waro wakauya neambasada yedenga baba Johani kuzoratidza nzira kuimba yevanhu vatema haitaura kuti ruramai haitaura kuti bvai paupombwe nekuti upombwe wakaipa wakanzi unopinda mumongo hei achapamba pasi pana akanzi ane chidhindo chaanodhindwa pakati pehuma yake chikadudzwa usana entry necho chidhindo ndo chinosaka kuti ropa remunhu mutema rizoenda kunosanwa nehondo yewai kana achinge aparira pasi pano rigoenda kunorongedzwa kupurgatoria nekuti kumbiri yaMwari kuri kudiwa vakarurama saka ndiri kuti Afrika werurama ndiri kuti vakomana nevasikana ruramai saka zvakanzi pakufamba kwenyu pamusoro pari pasi izofambai kutsika dzeswe muzofamba kumbiri yaMwari neye vakomana nevasikana vanonamata kumbiri yaMwari vakanzi vanzi kana voda kuvaka misha ngavavake misha nerutendo rwaAbhurahama ndiye izwi akabashevedzera akati